kulendi yamakateerera kudai so ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Iko zvinezvi ndiri kutambira nyaya iko zvinezvi update paboda vanhu vakararapo weighbridge iri kunetsa yakadhakwa weighbridge iri kutadzisa mota kucrossa faster makwanda mabhazi whatever kuti vacrosse vapinde munyika yeZimbabwe. So something must be done. Kana mvura ikapura ipapo inogona kupukuta vanhu kana kuti kunaya zvinhu zvevanhu. It's something chekuti achizonakidza especially boda kana razotoita zvekutozara kudai soro stuck nechinhu one. I don't know, my engineers matregerera out there, I don't know, these guys maybe it's because vanongo these cheap guys kuti hama yangu kamri hama yaningi katuda engineer anobva uko kana kuti kudi. But that is not the only reason why I'm here. Ndangoda kuti ndingozisa vanhu vanenge vachitravela because unogona kuzoshamisika vamwe fondi dzine dzakapera moto hama yako yanga ichitravela kuuya kuZimbabwe ubva kuti kochi chiri kuitika kuenda asiyasvika kana kuti asiyaninkirikina kana kuti unogona pamwe zvichida pane gononge pane paitika tsaona or something else. Gara mangoziva kuti vanhu vanenge delay neboda. And I understand futi kuti vamwe munofunga kuti makarowa 10 not bozi pamwe zvichida mukadzi kanenge ari murodha ari kuyota kwese astasvika kuyataura kuti ari kubva uko. You have to know that kana muchinge mauda kuzoningirina and you know who to blame. Right, tiri ipapo ana tatenda mavetera vari busy kutamba zvavo kongonya dzavo. Pane nyaya iripo vedwe munyika hamuna fertilizer, zvinhu zvakatooma kudaro. And I don't know why these guys vari kudelay manje. They have to do something. That's why ndataura nyaya ndangoibatanza kuti they have to do something kuboda uko, because now ndakuona pakutonzi suspension of duty on fertilizer imported by approved importers with immediate effect from 8 November 2025, and for a period of 12 months duty is wholly suspended on fertilizer imported by approved and regulated importers in terms of these regulations. In these regulations, approved fertilizer importer means any importer approved and licensed by the ministry responsible for agriculture in consultation with the ministry responsible for industry and commerce and the fertilizer manufacturing industry to import fertilizers in quantities not exceeding the tonnage specified in the schedule. Fertilizer means the fertilizers commodity codes 3102,1000, 3102,3000 and 3102,8000 ndo nikirikine yacho iripo. But government yeZimbabwe ndo zvainomboita that this is how they normally operate. Kana vachinge vaona kuti zvinhu zvakadhakwa so kuside kwavo vanotanga kuda kungonomhanya kutongoti saka boda takudorerutsa pinda nefertilizer mahara nemazadzire vakaita zimura uko vanombofunga kuti vanhu vanenge vachinetsekana. But iko zvezvo mvura yakunaya manje mafertilizer ari kudiwa kuti zvinhu zvienderere kumberi zvirimwa zvinge zvichiita zvichiiswa mafertilizer. That's why vakumhanya kuti tavhura fertilizer kumaboda, pindai zvenyu nadzo, duty hapana, uringo chingopinda nayo. So munyika hamuna fertilizer. Kongonya ise iri kutambwa kumudedzera ED 2030. I think this message yaifanira kutonanga kune mukuru wacho kuti hey, do something about this. Kune zvinhu zvakawanda zviri kunetsa munyika zvekuti zvinozvida kutobviswa duty. And futi imwe nyaya iripo ndekuti kana zvatatosvika December kudai so marodhumu zimura ngaitewo mweya waMwari, zaki yacho ngaitewo futi mweya waMwari. Even kana kutoibvisa, it's better to kumana makutendawo for my leave. Let people travel safe because it's December time. Vakarozova frustrated marodhu ndo zvimwe zvinhu zviri kuzokonzesa matsaona maaccidents aya, because the driver ninge rabva kuti chishungurudzwa risina kana sendi akungopedzera hasha pamota akungoita zvese murodhi. Vamwe vacho ninge vakufamba vachitaura vega because hapana chaunonge washandira at the end of the day. Ungofamba uchingosiya mari pangirini, every ngirini yese unonge uchisiya. It's not good. So something must be done. I think that's all. Zvatinoda kuti tingoita se tingozivisana. Kanga ngoroka update kadika kandango ndingozivisana nemi kuti paboda weighbridge iri kunzi zvakadhakwa izve so vanhu vakararira ipapo paboda vanhu vese vaida kucrossa kupinda Zimside. And the other thing ndeyekuti pari kudiwa kunzi paitwe plan zegovernment iri kuti tabvisa nyaya yemanhingirikini vanhu fertilizers, tabvisa duty maakungopinda nefertilizer mahara. So something must be done. Amen. You know kana zvakuda so zvinhu zvakuda unoita kai vanongoti rimwe gore futi takudzosa kuti vemota vaya vaya mupinde henyu nemota dzenyu dzemakatinga because kuna umwe wakatinga mota dzaonzi you have to be a returning resident. Aizve ko amuziyo kuti vana venyu vakaita zvekujamba maboda
government dzisingazive zvakadai just buy your cars, just come back. Just have something to prove kuti wangori outside the country for the past makore acho wangochigara, even mapay slip or something. Zvinhu zvokuti zvinofana kungowiwa nazvo zvichingoprova munhu achidzokera padeni, oro kungotengawo mota hakuna plant yacho yenhingiriki kunogadzira mota muZimbabwe on right now. I don't know why vasiri kugadzirisa ipapo, but inini ndangoti ndingopfuura nepanapa ndichikuzivisai, ndokaupdate kandinako chete. TV kaiktorira subscribe kuti zvizokufambira. Ano pane zvimwe zvima information, no what chakupa full information. Ongokindeka notification bell, tine maposti asitori paseo saka teku 2014 ndiyo chane uyai mu advertise masolar panel. Everybody say coolien, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say coolien, yeah. My updates are brilliant, yeah. Saka tikoti coolien TV ndo mawani, atisingade kuzonzi tadona mani, asi TV weona kujapani, pari kushandwa basa kwete zvemafani. Saka chiri kushota engagement yoita seti kurota, but aizvonye mangotisapota ngobaya pera hapana kachichashota.